greetings pachivhitivhiti zimhd apo patinenge tichikupai nhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yezimbabwe. Naizvozvo nyaya yandakakubatira inyaya inorema kana kuti inyaya yechokwadi yandoda kuti tizivisane panapa. Naizvozvo nyaya toda tizivisane inyaya yembavha kana nyaya yevanhu vari kunzi vari kuataka kwavamunangagwa vari kuzodi vari kudii. Vamunangagwa ndo first mbavha yekutanga. Vamunangagwa vari clever zvekuti intelligence dzavo makasatongwara kana kuti mwari akasatopindira mhuri yezimbabwe mese munotsitsirirwa nepfungwa dziriwa nemudhara wewe. So right, regai ndikudzei nyaya iripo, nyaya ndikudai so nyaya iri kubuda ichinzi kufamba kwakabiwa mari kwakabiwa 6 chi akabiwa 6k kudii. Nyaya dzedzi nyaya dzekunyepa dzedzi. Naizvozvo isusu toda kuti tikuzivisei kuti nyaya dzekunyepa kuita sei. Mapoliticians vanhu vari clever zvekuti munogona kutomana musoro. Ndipo paya panenge tichiti mapolitician ma-enemies papublic, but kana undercover vanenge vachitomwa vese vanotodya sadza vatosiya kana kutosirwa sadza kumba kana kuti shamisa kutosirwa sadza kumba kwamunangagwa kana kuti munangagwa kutosirwa sadza kumba kwashamisa otouya oja ikoko otomwa tii otoita zvavanoita. So ini nyaya yangu pairi ndepekuti 6k kunzi yakabiwa, mbavha dzacho makadzinza dzakabatwa here? Hadzina. Toita last time futi pane imba yakatsva mune ani wamakanzwa kuti akazobatwa. Alright, besides izvozvo iwewe kada kunyatsonzwisisa kuti muzimbabwe mune security yakamira sei. Iwewe nhasi enda unoita zvaunoita iwewe uri wega, usaudze munhu. Chingoinoita zvaunoita unoti hautsvagi wakawanikwa here, vanokuwana. Muzimbabwe mune tight security irimo. So izvi zvekunzi munhu abirwa mari yobva yanhingirikina kushuwa tashaya kana mbavha yacho yabatwa kunzi mbavha yakazobira president yabatiwa kana munhu yakazodai so abatiwa. Hapana anobatwa, panokunzi vabirwa zvozvo zvatonyararwa. Saka muzimbabwe hamuna security here kana zvokunzi imba yapishwa zvezvi muzimbabwe hamuna security here irokwanisa kuziva kuti munhu abata apa ndiani kana pacho pakapishwa ipo pamba pasina vanhu. So mune zimbabwe mapolitician anodhavhita nyaya ipa inototsva shuwa itobvira motozviona shuwa kuti imba yatsva, but ipa hamukwanisa kuzvibhilivha kuti vanhu vanokwanisa kutoplana kutopisa imba iyoyo nekuti mari dzekutoti vavake futi imwe yacho yakadaro vanadzo kana dzekuti parinovetwa ipapo vanadzo. So mune Zimbabwe ndo nyaya ngeta yationesane. Thank you for watching this video.